Madokachere mabuja tauya nadzo nhau dzanyasi zuva rechishanu mumwedzi uno wagunyana. Nyasi uno tino machakairi agonza avhura hombe mhanduwe paagoreketa kuti kwaiva muvakuru waZANU-PF ndo vari kutengesa zvinodhaka zvisingabvumiwe nomutemo zviya. Yei aribe kuzoreketa mazita manje kuti mbanani. Ndofunga anga aringofunga masoko atete tiridha vachingoti mazita gorekai ureketa mazita. Rekai tione kuti inopera sei. Wakuruwo paribe chawazoreketa chimwe. NRZ yazofunga pokare yaona kuti poribe vanhu vari kutetekera zvavari kuda izvo, kuribe vanhu vari kuda kuvapa makurukuto mari, havangovareketa. Waakuburika nyasi wakuti aiwa tadzikisa mutengo uya wa$20 manje kuita $60. Kana iwe $20 imari inokwana kaakienda nekubenhuka kwaMutare kuno bhazi. Ko ndinozvinetserei kuita usiku hwese ndirimo vanoita kuhwara. Rekai tione zvedu kuti zvichapera sei. Asi ipapa pakatofita kuti pokare wanodzikisa pokare. Rekai tirambe takaringa. Wamunangarwa vari kupembera mhanduwe. Kana irodzva tsvatsva matekairi acho idi mari yenyika iri kuita kukwana mhanduwe nokuseenzesiwa. Ipapa watokueswa tini kureketa kuno. Kwai mangwana vanenge vari kuparura zviri pamutemo musangano wozvokutengeserana ikweyo trade fair pachirungu. Pakaita kuoma chaipo. Gideon Gono hwende huno anenge ari kuratidza kuti uri gono baiweyo. Ipapa nochikwereti kacho mamiliyoni 3 chaakasotora nguva iya achiri kutonga iye nokambani yache yoRuna Chickens. Kuno izvezvi waakurumiwa mhanduwe wangu wamboda kuenda kumatare. Kuno kumatare kwawabva wazojiwa nonyaya manje wakanzi aiwa nyaya itoenda kudarei. Inonzi chawakaja chamuka mhanduwe. Rekai tione kuti zvichapera sei. Asi kuringika kwazvo ipapa pano nyaya nekuti kambani yokuSouth Africa nanyasi yakatoita kuruma mhanduwe kuruma nemazvino iri kusiyaba. Tikati rambai makadzvanya ipapo. Kuna vamwe vatsanoko hange vanonzi Melusi Njovu nomagwichwa yavo maviri Siletemba ane makore 30 naBilow ane makore 20 wese wapuwa makore 25 pamubodzi nokuti wakaponda mhanduwe nomabheura mumwewo nonyaya yekunetserana mafuro. Mhanduwe ukaona maakuita zvokuti kuusa ng'ombe motoita kukakaritsana nevamwe. Aiwa pachiribe chizvino baba. Rekai tione kuti wachaipedza sei ngozi yomutorwa iyi. Tinoramba takaringa. Jobho Sikara agoti wakomana gondibatsiraiwo. Kana pakandoita munhu ari kuziva kuti mbanani wagoita zvokundipisira imba yangu ndisipo, anenge andoziva ndinomupa $20 chaiwowo mari yekuAmerica. Musho wayo kuita zvinoita wiki nero zviya ndozvaari kureketa kuti ndozvaanoitawo. Rekai tigoona kuti achaboya chere kuti mbani kana kuti inopfa yakarodha. Hurumende yedu yagoburika ichireketa kuti izvezvi takatomisa rezinesi imwe kambani yenge iri kuita basa rokuunga goridhe rayo munyasi chaimomo chikoro chakavakiwa chiyacho Phoenix chakavakiwa manje. Kuno poribe kureketa kuti imbanani wano rezinesi rabisiwa. Koka zvinoita vanhu munofanira kubva mareketa kuti aiwa kambani ngana tabva taibisa ipapo. Vanenge vari kuziva kuti kambani yonje wavo mhanduwe kuno wakundoreketa matandanyadzi kuti wareka kugonyadzisiwa. Ime pakaita kuoma apa. Asi aiwa tinoramba takandoringa hedu kwazvinoperera. America kwaiyati tiri kumbofunga kuti wekuZimbabwe wouya chere. Ende woyo wari wangani kuAmerica kumusangano weUnited Nations uriko manje ano. Wamunangarwa wakanzi ngauye nowashoma ipapo wachahwadziwa fani. Rekai tione dai wari wamwe wandoti aiwa kuno mumiririka weZimbabwe ari kuUnited Nations wondomutumira masoko wobva aita izvozvo zvinodikana kuita ipapo. Ndokaa kuti kuchengetedza mari kuno apa mhanduwe
Panoenda mutungamiriri wenyika kunotanga kwaenda wanhu wakosora, kozoita uyu manyerere anoenda nawo anenge akaita kuwanda waiwaya, pozoti vamwe vanozoteera mhanduwe. Mari inojiwa ipapo idi zvakaita kunyangariwa chaiko. Regai tirambe zvedu takaringana. Wari kuringa zvomapfuta peturu nodhiziri wozera wati mwedzi uno wagunyana. Peturu nodhiziri zvitengesiwa zvese nomari ibodzi $1 rekuAmerica namasendi 55. $1.55 pachirungu. Apa kambani inoita zvokutsvaka kune zvicheriwa zvomuvhu inonzi iyo Kavango yagoti iyo tanyoresa pamusika unotengesiwa zvikamu paVictoria Falls kuti tikone kuboya mari ipapo inoita mamiliyoni 13 anochidimbo, $13.5 million pachirungu. Waitoda kuti tikaiwana mari iyo togochiita manje kuti tiite mugodhi muZimbabwe, mugodhi wegoridhe. Goridhe vari kuritsvaka idi, vari kuritsvaka. Tikaitione kuti vacharivhina cheremo. Magetsi ari kugayiwa kuHwange Nyasi kwai churu chibodzi no50 kariba 500 wakazvimira Gani 50 pabodzipo churu chibodzi 430 anosere 1738 megawatts pachirungu. Pakaita kunyangariwa. Rekai tiringe wanhu vari kurwadziwa mhandiwe. Potras iri bechayareketa yakandonyarara kureketa kuno. Econet yandotumira vanhu kuti imi muri kusenzesa smart biz muna mazuva 5 mhandiwe kuti muuye kwatiri motenga chidhongoro chekuisa kadhi renyiro kuti richasenza bari riri mufoni. Idi kuita kuzviitisa chaiko. Rekai tione kuti zvinopera kupi. Dai Potras iri imwe yandoreketawo kanhu kabodzi zvaita zviri nani. Mhanduwe, kana manga muri bozviziva chiziva ikaa kuti kwaiye pokero majira acho mari kuita kwaagenda arida kuburika mhandiwe mumapepa nawo kuita ikweyo kuzikana, ukaonawo kuzikana newaridzi wenyika kuti wauya koja mari. Rekai henyu vamwe wagoti mari yonyika. Pakaita kunyangariwa chaiko. Tinoramba takaringa kuti zviri kupera sei ipapo. Hurumende yati yogore rinouya ndipo wakuda kuti wagopedze nyaya dzokupa vanhu mapepa okuti ndo waridzi wevhu, title deeds pachirungu. Rekai tione kuti vachazvikona chere kana kuti zvinenge zvakamira sei. Tikaringa mutambo mangwana ndopari kutambiwa kiriketi iyoyo T20 inenge ichitanga nguva dza1 dzomasikati. Kutamba mangwana otamba pokare musosondo. Haiwa, tinoramba tichindofira kuti wahwini asi kuziva kwedu nokuona kwedu kuribe chisvinu chinouya ikweyo. Rekai tirambe zvedu takandoringa kuti vanenge vachizvipedza sei. SRC yagotoratidza vanhu kuti haiwa iri kudaba zvekutoti mitambo yemunyika ibudirire ipfumbure. Kureketa kuno mutambo woragibhi watopinziwa pamahwani nokuti wese wari kutekedza mutambo uyu wari mamaneja pokare nobhodhi racho wese wagonzi ngawasiye basa nyasi kana kuti wanobisiwa musomuvhuro. Hosaya kuti kuona taniyo madziva nyika aitiweiko neiyo wakuru iwa. Wamwe wagototi peno zvino chekuita nomari ichabva kuWorld Rugby inenge iriyo mamiliyoni 6 omari ekuAmerica. Pane atoteya zino rache ipapo. Rekai tione mhandiwe kuti zvinosvika kupi. maWarriors mhandiwe ari kutiita wari mhandiwe ajiwa pokare nyasi zvokutoreketa kuti kuchiribe kwatichaenda kuWorld Cup kuya. Pakaita kunyangariwa. Wajiwa kabodzi kuNobenin. Zvinorwadza iwa zvoZimbabwe irina yawe zvinoita kukunda ngoma kurira. Toringa hedu dziri kuitika pasi rese. South Africa kwaino hurumende yacho ipapo watoendesa mutemo kudaro paramende kuti vanhu vagorekete nezvavo. Mutemo wacho wari kuda kuti mutemo uyu wapwere wanenge waenda kofunda kuzvikoro zvefundo yepamusoro waye wanenge wachifanira kuti wazobhadhara mari dzoNSFAS. Mhandiwe, pakaita kunyangariwa. Paiye vanenge vakutonzi vano chikwereti cheupenyu hwese mhandiwe zvokutoti kana kuzoda kutenga dzimba kana motika wakutorambidziwa. Vanhu vatema vari muSouth Africa
aiwa wari kupinziwa mahwani chaiwo masvinu. Regai tione kuti zvichapera sei. Apa dare remakurukota aiwa Ramaphosa ragobvumirana kuti aiwa mutambo Formula 1 wokumota aiwa ngauye zvawo kuSouth Africa, uye paKarami papa. Regai tione kuti wachazviita sei. Wati wari kutsigira kuti waridzi womutambo uyu watsvake kuti woita sei kuti wahwine kunzi ndio wagotande kuita mutambo uyu gore ra2027. Floyd Chivambu agoti aiwa ndabvambura ini ndakiita zvobato rematongerwo enyika rinonzi maibuye Africa maibuye. Regai tione kuti zvinopera sei. KuDRC kwagwarashiwa vanhu vanoita 15 nochihwereka ichocho ibhora. Ibhora mhandiwe inoita kuvhiringa vanhu. Regai tione ipapa kuti zvichapera sei, nokuti kuti pakaita kunyangariwa chaiko. KuZambia vanhu vari kufara. Paburika masoko mhandiwe aburitsiwa nomhuri kwarungu nohurumende wachitiwo taakutanda kuita akatomokanyai kuti tione kuika iye Edgar Lungu. Regai tione kuti Lungu yuyu achaita zvekudini kuiwa kwaChem. KuBritain anonzi Angela Rayner agoti ndichada maini zvekuita mutedzeri womutungamiri wehurumende. Aiwa ndisiyei ndakuzvidaba, ndichazvidaba. Ukaona mudzimai akuti ndichazvidaba, ibva uzoti panyangara. Regai tione mhandiwe kuti inopera sei. Kugumisira Trump agoti ini ndakuchinja kuti inzi Department of Defense ndobva ndaiti Department of War. Atofunga hondo mhandiwe. Aiwa uyu ndiye ari kuita kukocha America manje, paichazoziva kuti yaochewa inenge yatoibva. Aidina yawe pariba aizvifungira kuti zvichaita kudando, asi aiwa rekaiwa dando ndizvo vanogoda. Kwanyasi aiwa regai tigumire pano mhandiwe. Ndini wenyu mhandiwe onhau.